Zimbabwe. Yes, tikusangana nhasi pachirongwa kuti pasina nyuchi. Mwari watigonesa, Mwari watitendera kuti tisangane zvakare nyasha dzawo dzinokwana kuna wese. Makadiko kwese kwamunotibata muri. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Kusimba kune mimese musurunzwa zvakanaka, kunyaradzwa kune mimese muri kuchema. Tinongotenda Mwari nekuti ndio wanotipa mukana yekuti tinzwanane kudai izi. Kune mumwe wakaenda kunorara zuro nhasi haana kutomuka. Asi iwe neni taitirwa nyasha kuti tinzwanane nhasi. Makadiko regai ndikuzivisei kuti tichafamba nechirongwa zvakanaka tozoita crossover kupinda kuUnity J kwachange tikutaura namukoma Divine Mukombwe, yimbi wedu wesondo rino. Makadiko tichambotanga nekurumbidza wamasimba ose uyo anoita kuti tive tiri panapa kudai izvi. Hakusi kugona, hakusi kuti kugara zvakanaka kana kudya zvinonaka kuti tinge tiri kumuka nguva dzese dzeupenyu hwedu. Asi Mwari wemasimba ose ndio vanotichengeta, vanotisumudza, vanotitungamirira. Ari kushandira kudzimba munazoshanda zvakanaka, vari kuenda kumabasa. Please tirambe takangochenjerera utano, chenjera zvatinobata, zvatinotenga tichidya tisiri mudzimba umo. Maoko ngaagezwe, ngaashambidzwe maoko ayo. Yes. Makadiko Zimbabwe, chirongwa kuchipasina nyuchi namafaro, South East of England. Kuno kuzvangu inini aiwa ndiri gagaga kusimba kunge njanji chaiyo. Saka ndozvatinoita sondo rega kusangana tichifamba nechirongwa vaimbi veZimbabwe, kumhuri yeZimbabwe nemushamarari wacho. Saka mukati mezuva ranhasi rega ndimbodedza the legend Pastor Hisa vari kutivhurira chirongwa mukati mezuva ranhasi. Ekambo kanonzi Ngana Matwe, Pastor Hisa. Are you listening? Station for every
wamasimba ose ndo vanotirwira chete, hapana mumwe. Saka ngavanamatwe. Your holy name, Lord Jesus, we exalt your holy name. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy of all the praise. We exalt your holy name. Our Lord Jesus, we exalt your holy name. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy of all the praise. We exalt, Lord Jesus, our Savior. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy, Lord. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy, Lord. Hallelujah. El Shaddai, El Shaddai, you are worthy, Lord. Hallelujah. Makabongwe. Yes, ngatizovarumbidza mukati meupenyu hwese. Hai, ndakarwirwa inini, saka ndine zvandinotendera Mwari. Ukanzwa ndakurumbidza soga, hapane zvandakaitirwa. Wakaitirweko iwe mutereri mukati meupenyu hwako? Wakasumudzwa kubva muhuruva here wakagadzwa nemadzimambo? Kamba kanonzi nganamatwe. Tikandifambira muche ndichange ndiri kuzovabata Pastor Aisa ndimbovaunza pachirongwa timonza kuti zvakamira sei. Vakakura mazuva edu aiwa munovaziva kuti vakabvira kare. Tinzwa kuti vari papi, rwendo runo zviri papi. Kambo kari kuti kuridzira kuti tinamate, tikudze Mwari, tivarumbidze misi yese nenguva. Ndichaita back to back ipapa pandibva ndatora kamwe futi kubva kwavari Pastor Aisa. Hakuna mumwe anofanirwa kunamatwa nekurumbidzwa kunze kwaMwari chete. Izvozvi tiri munguva yeLendi, rwendo rwacho rwokufamba kusvikira pavakazoroverwa. Tichange tikupinda muEaster umo, ndo nguva yacho iyoyi yavakanga vari kutambudzwa. Ngavanamatwe mazvita Pastor Aisa yavatarisirei masvondo ari kuteera vanchaedza kuvabata. Ndovaunza pachirongwa kuti timonzwa kuti zvipapi vari kuzvikona sei. Kamwe kamba kandiri kutora Zakari, tatireka timbotanga nekurumbidza Mwari kanonzi mazuva ekurarama. Ita something, ita chimwe chinhu mukati mekurarama kwako, nyika izokuverenga, uzorangarirwa. Legacy ndo yakanyanya kukosha yekusiyira vamwe. Kwandinoshanda mazuva ekurarama panyika, Mwari wangu eivonyasha, ive chikomborero. Mazuva ekurarama panyika, Mwari wangu. Mazuva ekurarama vanhu ngavaone nyasha, ngavaone chikomborero. Jehovah, mazuva ekurarama panyika, ipe ivonyasha, ive chikomborero.
sakana nava ipevonyasha mwari wangu ive chikomborero mazuva ekurarama panyika ipevonyasha ive chikomborero mazuva ekurarama panyika mwari wangu You can never go wrong with Zimnet Radio. Yes, mazuva ekurarama kwako izoita kuti vanhu vaone kunaka kwaMwari kuburikidza nekuita kwako. Makadiko tiri pachirongwa chipasina nyuchi. Yes, Mwari watiitira zvakanaka. Tinovatenda, tinovakudza, tinovarumbidza misi yese. Pastor Isa. Jehovah, mazuva ekurarama panyika ino. You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Mazuva ekurarama panyika. Mazuva ekurarama panyika. Jehovah, mazuva ekurarama panyika. Mwari wangu ipevonyasha ive chikomborero mazuva ekurarama panyika. Mazuva ekurarama panyika. Jehovah, ekurarama panyika ino. Mwari wangu ipevonyasha ive chikomborero mazuva ekurarama panyika. Mwari wangu ipevonyasha ive chikomborero upafatsoza pamatauriro changu. Mwari wangu ipevonyasha ive chikomborero mazuva ekurarama panyika. Mwari wangu mazuva ekurarama panyika. Jehovah, mazuva ekurarama panyika. Ipevonyasha ive chikomborero. Munhu wese ndinofunga kuti unoda kuti unge une nguva yekusvinamatira kuti pamberi pevanhu uonekwe, vanhu vaone nyasha dzaMwari. Ikamba kanonzi mazuva ekurarama panyika. Dai watsongoita zvinofadza Mwari nguva dzese. Ndaitirwa zvakanaka ina amene kuti mutereri uri kuzipiwa sei muna mavharo. Ndokuzivisai kuti tikambotifambe nechirongwa tichazopinda kuUnity J kwachange ndikutaura namukoma Divine Mukombwe muimbi wedu wesvondo rino. Ndakambokurukura zangu navo masvondo apfuura aya, regai ndikozoona kuti ndikagadzirisa ndivabate tinge tiri kuzofamba pamwe chete.
ndobva ndapinda pabhambi yakanzi Mwari wenyasha, Reverend Bobo and family, Yezi Gambo Jesu wangu vakangotinakira. Tiri mukati menguva iyo yetakatarisana nekuzosvika pakuroverwa kwemwana komana waishe mambo Jesu wachizoroverwa pazuva raEaster paya tizomuka mukufa musi wechitatu. Ndo nguva yatiri nguva yeLent ineyi. Akarupa papa michaisa rinonzi Mwari wenyasha. A brand new release. Brand new releases. Mafaro. Amen.
24/7. Zimnet Radio. Number one. ndochingamidza vese muri kutibata pachirongwa makadiko. Yes, muna Mavharo Tise Studios, southeast of England. Uchipazina nyuchita tirika timbotanga nekurumbidza muziki paita kuti tinzwanane kudaizve. Reverend Bobo and Family album yakanzi Mwari wenyaza, album itsva Gambo Jesu wangu. Magadi ndokuchingamidza mese muri kutibata. Thank you so much. Mazvita Reverend Bobo ndodedza Pastor No Rest Matende nekambo kanonzi ndinovimba naJesu. Ndo watinoda kuimba nawo nguwa dzese. Album ichaita zvakare. Album inonzi ndiyeshe ndiye Jesu. A brand new release. Ndakatora paubva mnakanzi ndiye Mwari. Yes, ndinovimba naJesu, ndiye anondichengeta. Handichengetwe nemidzi ini kana nenyanga nemajira azviti. Jesu chete wakandifira pamuchinjiko. Pakupinda napakubuda ndinovimba naJesu. Brand new releases. With Mafaro. Pakupinda napakubuda ndinovimba naJesu. Anondichengeta ndovimba naye. You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Inindoda Mari muya muri. Dakatengwa nero parashe. Inindoda Mari muya muri. Dakatengwa nero parashe so no dama.
Todalisa Jesu mununuri wangu kana zandiremera todala Jesu mununuri wangu dovimba naye dovimba Ndosa tinokuridzirana mufunge zenyu ngatizovimba ina ishe mazimba oze kuimba naJesu wanotichengeta mukati menguva dzese, wanotirwira kubva kune wakaipa, vanokuchambisa mumagomba aunochererwa nevavengi. Pastor Norest Matende, yes, kama ndoimba naJesu kubva paalbum ndiye Mwari, album ichecho zvakare. Makadiko muri kutibata. Yes, indopinda paalbum yakanzi Greater Than Solomon, Mathias Mary, mkoma Mathias Mary ambo kanonzi tiri kufamba featuring Chapi. Tiri kufamba varume we, tiri kufamba. You are listening. Are you listening? Station Tiro zita rakamba kachanzi tiri kufamba. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
tiri kufamba varume we tiri kufamba tichienda kujerusarema siyai kuroya tiri kufamba varume we tiri kufamba tichienda kujerusarema ndorwe mujeja wazunga dzizimbe mungoma we tiri kufamba tichienda kujerusarema takapiwe ngoni baba takakumbire ngoni tiri kufamba tichienda kujerusarema inga wani dzirigo nyasha dzinoburuka ndakanyora karuyo kanakumbira kuyambuka ndakafundiswa rudo nemweya unoera takakachira zvipo nemazwa anorira mungoma tichabauma tichiti haleluya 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 mere darisa chitima chauya mere takura chingoma chiya sango haridindekandeka tikagaragara dochidandaura zvichida ndinoda kusunungurwa nunundukutakura kodoshua shoko togovana musuwa kambo kandatora pabamba yakanzi Greater Than Solomon. Yes, Mkomo Mathias Mere featuring Chapi. Tiri kufamba kuenda kujerusarema kunodiwa wakachena chete vasina tupomerwa wakanditora musango pandaifamba ndirindoga kunoti vane ngozi vanobuda misodzi mandudzi enjodzi tinotsvaka ngirosi kunoti vane ngozi vanobuda misodzi mandudzi enjodzi tinotsvaka ngirosi tiri kufamba varume we tiri kufamba tichienda kujerusarema siyai kuroya tiri waribata nyaya yacho siya zvese zvinozokutadzisa kupinda mujerusarema. Thank you so much. Yes, Mkomo Mathias Mere pamwe chete na Chapi ifamba ndodadza Mukoma Blessing Gomo ore renyasha shamwari zvatichiri pano panyika tirarame kaupe Blessing Gomo featuring Mathias Mere zvakare album yakanzi Muroti. vakangotengesa madhoiri ndokutotenga imba taiva namai vedu vaizvidzika chose vakangotengesa madhoiri ndokutotenga imba ikore rekuzaruka kwamasuo amawe ikore rekuzaruka kwamasuo tiri kufamba munyasha hamawe tiri kufamba mama
never go wrong with Zimnet Radio. Yes, kufamba munyasha gore nyasha Mwari ndo vanotitungamirira. Ndatirega timbopinda nedzechitendero timbofamba takadaro. Pachirongwa uchi pasana nyuchi makadiko nasi muswe Friday kudaizve. Ndirairo mukitirwa zvakanaka. Koma Blessing Gomo featuring Koma Matthias Berry kambo kanonzi gore nyasha pa muroti. Nyasha dzoka kunzwanana kwatukita kudaizve. Yangeke pezayo muri Zimbabwe tinoda kungotenda Mwari vanoita kuti tirambe tiri pamwe chete. Kurwara, mukushaikirwa, mukuomerwa nezvinhu vanongoramba vainezvo. Mukomati maenako yes kubuda rupasishavana apa featuring Messi. Kama kana nzimwe ya mutsere. Ndakatora pabhomu itsvaitsva inonzi Munana Wangu. Matora zvakare dzimwe dzenguva atizvinzwisise taura takateerera. The
baba Jimmy Matora Musukuru Jimmy Matora Shakar Zimwe zenguwa Zvinotiremera Taura Takaterera Weya mtene Weya mtene Albamu ichacha rinonzi munana wangu Vona Mukoma Manago, the radio president, featuring Messi Mutsvene, kambo kanonzi Mweya Mutsvene. Ataura mweya ndakateerera. Kachipera kamba ikaka kari kati monzo sikuteera. Makadiko muna Mafaro musakanga subscribe pa Mafaro uchi pa YouTube. Tifambe takadaro murezi mavu makadiko. Hallelujah. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye-bye. Ciao, ciao. To teach Lutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wild world, Zimnet Radio. Now, today's best music. Shamariri, unozanyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe, garapa. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. IZimnet chete iyoyi. Ndopinda mu Australia, change gear. Koma polite moyo. Yes. Obaba kanzanze fundisa izinto ndo zitari kambukajo title track. Kuna vana vaziva mukoma polite moyo ka please itayo kuti vandipewo number yavo tikuda kuti tivaudze pachirongwa. Album ichaiza Brand new releases with Yes. brand new release.
Dani Zinto ndo zitaraba mracho hapa michaisa kumana imi best Australia mkoma polite moyo chakabaya Sebenza wena yobhashi sho yakhumbula kodwa umameza lekhulumeti bantu abanzi undani izinto izinto makwasa los boxi yakhumbula kodwa umameza lekhulumeti bantu abanzi undani izinto makwasa los boxi ngoba iyo isasa yethu yakhumbula kodwa umameza lekhulumeti bantu abanzi undani izinto yakhumbula kodwa umameza lekhulumeti bantu abanzi undani izinto sebenza wena yobhashi yes awuboni ngesikhathi se-COVID-19 abafundileyo yibo bangena edolobheni ngoba yibo babhalelwa izincwadi zemisebenzi imfundo yinto eqakathekileyo mntanami walitsho elimqoka mfowethu manje umongelayo imfundo baza kubiza njani ukuthi uyi-essential worker ngesikhathi esibona labo COVID-19 uyathi ungena edorobheni bekufaka ijombo amasotsha ngoba wena ubala njengabantu abaqakathekileyo yiyo imfundo mntanami Shingima File on Zimnet Radio. funda lezinto bantu bami ikusasa yenu funda lezinto bantu bami ilifa lenu funda lezinto bantu bami ikusasa yenu funda lezinto bantu bami ilifa lenu Chisa ndochingamizemese muruti bata pachirongwa kuti pasanyuchi makadiko mukati mezwana nazi mukoma polite moyo muaustralia mufundani zinto zita raba mracho zita rakamakacho uzakanganweka kuti manje tinenge tazokrossover kupinda muchitungiza mu DJ matiri kutaura na mukoma Divine Mkombwe Auno ndembuka makumbo vakomano ndolani Super Sounds opina mdariro na mkoma Martin Sibanda Challenge Matoja
Kulisana bantwana ngendlela eyiyo bayizipho zenu. Ngiyanicela bazali, kulisana bantwana ngendlela eyiyo bayizipho zenu. Ngiyanicela bakithi, fundisana bantwana beqeda isikolo babe nekusasa elihle. Fundisana abantwana beqeda isikolo babe nekusasa elihle. Ngiyaninxusa bantu, nikelana abantwana bamandla wonke ngoba bathembe nina. Ngiyaninxusa mina, nikelana abantwana kwiselamoya kuze bakhule kahle. Abantwana laba ilikusasa lethu, omongameli sobathola lapho kanye nabafundisi. Abantwana ilikusasa lethu, abakhokheli sobathola lapho kanye nabongikazi. Awumadoda, ngendlela eyiyo bayizipho zenu. Ngiyanicela bakithi, fundisana abantwana beqeda isikolo babe nekusasa elihle. Ngiyaninxusa bantu, nikelana abantwana ngamandla wonke ngoba bathembe nina. Uzothola umuntu omdala ehlukumeza ingane izithuthe ekhaya kwenzeka. Uzothola umuntu omdala engadabukeli ingane noma isosizini kwenzeka. Ngadlula ngokudingomo, ngathola umuntu ehlukumeza ingane yakhe kwakumangasa. Ngadlula emtholampilo, ngathola abantwana befolele ukuyabeletha kwakumangasa. Ngiyaninxusa bantu, nikelana abantwana ngamandla wonke ngoba bathembe nina. Awumadoda, asisifikeleni, ngamthola uphethe umntwana omncane madoda umenza umfazi. Izakosi. Shisi kanda kushisi nyo uswele na uzoshona khona.
Nginikuza batala ningahlupha abantwana nginikuza abazali ningashada abantwana nginikuza abazali ningarobha abantwana uyisuphelani oleyo ngane ngoba wena uyabona ithembe wena awusweke ungathathi advantage ithembele kukusebenzisa noma yini oyifunayo inamalungelo uyaboshwa madoda zomangala ngidonsa ngamajongo semfana phambili madoda ngekubona umdlalo wenu challenge sengijulukile madoda Yes, Nkoma Martin Sibanda Ndolani Sounds panapa zandizaita kanduda kuti nditore futi kamwe kavakomana Ndolani Super Sounds panapa. Yes, because akakaita pressure akasituka nanjida kuti kapinde but seso kanga katopinda kudhara takungoti kakachikunguruka anachida kuti kapinde nekanaka kari kuuyaka. Ndolani Papa sheki kupela twalelo Papa sheki kupela twalelo Ngita tivi kulikitira Kanyana msati Izaukusha papa Papa sheki kupela twalelo Papa sheki kupela twalelo Ngita tivi kulikitira Kanyana msati Izaukusha papa Ngisatiri kulikitira kama kamuti izaukusha papa
Tekisatiri kuitirapu kama kamuti inavuta papa. Onangale banagamala papa. Onangale banagamala papa. Magai ulije uli magagi batiko. Magai ulije uli magagi batiko. Yale papate kupela twaito. Yale papate kupela twaito. Tekisatiri kuitirapu kama kamuti. The only station that brings you pure entertainment, Zimnet Radio. On Zimnet Radio. Yes, gatinzo chokutera ndo vakomano indolani super sounds data back to back ipapa. Business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Zimnet Radio Baba. Nifanyiro na chorwa neva jinja alongside Dr. Sawanda Band Side Mega Band Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight.
ndaneta inondinakidza varume wei ichaitengera maoioi ichaiterera kusvika ndaneta upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size madj itai basa sebasa musadzokere shure ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi oioio ndinokutendai madj ndichakutengera Mercedes-Benz ivi muri pakati pemwoyo wevaimbi Zimnet Radio yabiwa ndichaiterera mazuva ose ingori napita pima oi ndichaitengera maoi ndichaitengera maoi tofamba takaita presoni ndiri kupinda pabhamba yakanzi tiri pamwe mukoma Jamson Boroma kama kana chimoto Zimnet Radio. Number one.
Kingi Mafaro on Zimnet Radio. Kama ndakatora zangu mabamu yakanzi tiri pamwe ni 6 tracks Okoma Chamson Moroma and Orchestra Kings Mezi muri bata pa chirongo makadi zenyu. Yes, Zimnet Radio na Flavor ni tinyi makadi kumso Friday kudai zimara kukoneza kuchengeta. Kudambira manzizi wa na Zimbabwe chete manji wabu crossing over ku DJ kuchitungiza. Yes, manengi utaura na Mkoma Divine Mkombwe wanafama ni chikwati chunza Anaconda Boys. Kutandara zedu kutandara na wanoda kutandara kana kurada ngoma pakaruwa ngoma msambodendera chirongo chiri munozo munopona mafari chiri promotions muimbo Zimbabwe muri Zimbabwe. Tupinda pa album itsva album single itsva yatakapona Mkoma Albert Katsi vakomana vaorchestra Mambazo. Tisavarairwe tisakanganwe kuti panyika ino tiri kutandara uye tiri kupfuura, saka tiri pano ndiyo nguva yesarudzo, nokuti kune nzira mbiri yeupenyu neyerufu. Yeupenyu ndiyo yaJesu Kristu, ndiyo inosvitsa kudenga kuzoro rakanaka. Yorufu ndiyo yaSatani, unoenda kugehena. Saka sarudza nzira yaunoda kufamba nayo uchiri mupenyu. Kushigira suare kufa
pasi rino zvichapera chete, zvichapera chete, zvichapera chete. Kambo kananzi tiri kutandara maiwe zvangu. Waita godo wazvipinza mujeri wega. Chaunochara nechaunokuwa ukachara zvenyama uchakohwa kuona. Brand new releases. Brand new releases. Mafaro. Uchakohwa upenyu. Saibwa kuwa hakuna mtego, hakuna mtego. Namata uchiri mupenyu. Fuma yedenga itengese nemari, fuma yedenga itengese nemari, fuma yedenga itengese nemari, fuma yedenga itengese nemari. Whoa, whoa, tiri vapenzi varayirwe. Whoa, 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 tiri vapenyu. Tiri kutandara, tiri kutandara. Zvose zvichasara ingori ndorondo. Mari ichasara ingori ndorondo. Mbiri ichasara ingori ndorondo. John 14 verse 6. Jesu akati kwaari, ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hapana munhu anouya kuna Baba asina kupfuura nepandiri. Saka nzira chete inotiendesa kuna Baba, nzira chete yokuenda kudenga kugamuchira Jesu Kristu. Hebrews 3 verse 15. Zvichinzi, nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu sapanguva yekutsamwisa. Haripindwe nemari denga, Jesu chete ndiye. Rinopindwa nenyasha denga, Jesu chete ndiye. Upinde usina Jesu Kristu, usina Jesu. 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 Upenyu takauya sina chinhu, kana toenda tichaenda sina chinhu. Upenyu takauya sina chinhu. Wakauya usina chinhu, kana uenda uchaenda usina chinhu. Asi uchazonotongwa nemagariro akaitika panyika pano. Uri Mwari vanotoziva mumwe nemumwe zvauri kubata pasingaoneki nevamwe, asi Mwari vanozviona. Kamba kanzi tiri kutandara. Brand new releases. Brand new releases. Mafaro.
tadza kuuya kuzonamata nekuda kwepfuma yenyika ino. Asi Mark 8 verse 36 inoti nokuti munhu uchabatsirweiko kana awana nyika yose akarashikiwa noupenyu hwake. Galatians 6 verse 8 yoti nokuti unojarira nyama yake uchacheka kuora kunobva panyama, asi unojarira mweya uchacheka upenyu husingaperi kunobva kumweya. Terera unzwa kashamwari, handiri kuona makumbo ari kutambisa gitare achaora makumbo iwaya. Saka make sure kuti zvemweya waita nekuti nyama yakatowana nzvimbo kare, kumweya wako uchaendepi? Yes, chinyama yakatowana nzvimbo, mweya ndo uchada kugadzirirwa kwekuenda. Waribata soko. Matthew 7 verse 13 yoti pindai nesora kamandikana nokuti sora kafara nzira yakapamhama inoenda kukuparadzwa. Vanopinda naro vazhinji nokuti sora kamanikana nenzira neti inoenda kuupenyu. Vaneiwana vashoma nokuti vanhu vazhinji vanofarira zvenyama zvemafaro vachikanganwa zvemweya. Asi ndatiri kuuya uchidza hama yangu nguva ichiripo nokuti nguva yekutendeuka ichiripo. Yes,
Bandimba village makadiko zenyu Mount Tititi uko. Yes, ndo kunobva mukoma Betgazi. Asi vari bhedzi zvamuteni wadhumo nechikwata kukesera maombazvo. Kama kanzi tiri kutandara. Zvese zvatiri kuita izvi chaita nhoroondo. Tadzokera tisina chatakauya nacho. Shandira mweya ugadzirise nzvimbo yemweya kuti mweya wako uchaenda kupi. Nyama ine nzvimbo kare. Pakomana with the Sons of the Soil wakatungamirirwa namukoma Mike Banda. Makanonzi vavazala. Yes, why not? Makadikomba kutibata. Mukati mezuva ranhasi change ndirizokurukura namukoma Divine Mukombwe kuunit J. Yes, kuchitungiza uko. Manje so tingenda kuzoconnecta manje.
imali babazela ngithi ngizoya ngicela limbizele ngisathi imali umina ngazama lokhu egoli kodwa irandi lakho nalibambeki umina ngazama lokhu egoli kodwa irandi lakho nalibambeki umina ngazama lokhu ebuthwana kodwa ibhula lakho nalibambeki umina ngazama lokhu ebuthwana kodwa ibhula lakho nalibambeki umina ngazama lokhu kebibolide kodwa idola lakho nalibambeki umina ngazama lokhu kebibolide kodwa idola lakho nalibambeki babazela ngithi ngizoya ngicela limbizele ngisathi imali Are you listening to the station for every nation? Morisese Maria Zimbabwe Kweso Komuribata, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna Mafaro. Yes, Mimbo Zimbabwe Maria Zimbabwe. Ndoza tinoita musochishani wekeweka pachirongo uchipasina nyuti Mokoma Maisibanda Wabazeala Nevakomana with the sounds of the soil Kuda zvono mulidzi umo makadiko wekulidzi Yorkshire. Yes. Sekorudanura Mokoma Brighton Matombo muriseko pa Cape Town apa. Aiwa vanoda system tazvida singaiti. Ichakurovereka system nerimwe zuva. Chirunga chikasarohwa muzambombira handina kugona kuita basa. Atsinze mbira kamba kanonzi rondedzero. Hanzi nyora rondedzero.
Never go wrong with Zimnet Radio. Mwana wangu we,
icho chikwata madzinza embira kamba kanonzero ndi nzero kufa tichikoniwa zvese zvandazama zvese kungokoniwa chete kukoniwa basi pane pakatoipa. Ndinoziva kuti vazhinji vanoitirwa zvakanaka nemusambo wembira iwowowo. Pakaipa makadiko zvenyimezi muri kutibata komaneri chitiza zviri seko wane mugana ndinoziva kuti agumbuke kana timu ikarohwa. Mukoma Philip Chipfumbu Maiva Mundengwa Kambo ndakatora pabama yakanzi kumbira kuvakuru. Ndengwa Maiva Mundengwa Ndengwa chichichi Mundengwa Ndengwa Maiva Mundengwa Ndengwa chichichi Mundengwa Ndengwa Mundengwa Ndengwa chichichi Mundengwa Nakabuda pamba zuva risati ravira kuchena kuti ngwe tichingotambidzana mukombe. Nakabuda pamba zuva risati ravira kuchena kuti ngwe tichingotambidzana mukombe. Ndengwa Maiva Mundengwa Ndengwa chichichi Mundengwa Ndengwa Maiva Mundengwa Ndengwa chichichi Mundengwa Ndengwa Ndengwa chichichi Mundengwa
Mkoma Philipi Chipfumbu Boma Express kama maiwa mtengwa kumbira kwa bakuru dozi tarabwa mrajo Yes, sikambuka kwanika pa ubva minonzikumbira kwa guru Mkoma Philipi Chipfumbu regati kuona kuti zvinofamba sei ndio vamwe vaimbi vachichada kuti tiunze pachirongwa ivava ndikuimise kuti sondo rinouya yeze without doubt vagonora vanenge vari live on air kutora album yavo itsva inonzi Waive Wiripi hanzi mukwasha mboko ndegonora express zhinji Mukoma mudhara gonora munovaziva vanofamba vachiridza muna First Street umo mazuva akare mastreet emuHarare muchitungwiza umo tambuka tsvakadzva Kurera
vakagara chimuita bhora kutamba munhandare kurova chiruzi ichocho apa una kuroora kana sendi aiwo pana zvemukwashapa vai ya kune vakawanda vari kugara nevana vevaridzi vasina kuita zvavanofanirwa kunge vachiita. Yes, kana uchiziva kuti uri muZimba unofanirwa kuroora rai. Kubva baba muchaicha rinonzi waiva uripi vagonora negonora sounds muchenjera kuvhunda vanhu makumbo. Yes, kana mukatarisa paYouTube munokwanisa kuona mavideos avo ndovai vanorova zvavo mumastreet emuHarare umo. Vane zvikomana zvavo zviviri vanomboita mukoma Isaac nemumwe mudiki wacho. Uve kuti pabhamu rimwe riya rine kambo kanonzi Muramo Nhubo wauya nabhamu itsva inonzi waiva uripi. Isaka ndiri kukumbisai kuti svondo rinouya ndovatinge tinawo pachirongwa live. Wari kutibata vese, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Makadiko zenyu kwese kwamuri. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Mana wenyu tezara ndinomuda ushaiwa ndiko kwandinako. Mana wenyu ambuya ndinomuda ushaiwa ndiko kwandinako. Akadzi yenyu tsano ndinoida ushaiwa ndiko kwandinako. I love your daughter too much, but I'm not gonna sing. Mana wenyu ambuya ndinomuda ushaiwa ndiko kwandinako. Mana wenyu tezara ndinomuda ushaiwa ndiko kwandinako. Akadzi yenyu tsano ndinoida ushaiwa ndiko kwandinako. Izwa kutodada, izwa kutopoza. Mkwasha uyu zvinotoda knowledge yanemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Zvinotoda kuti sekiva nemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Zvinotoda kuti taniva nemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Zvinotoda knowledge yanemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Zvinotoda kuti taniva nemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Zvinotoda Isaac yanemari. Ini Muramo ndazorora riniko. Ameno zvako kana wakadaro. Waibata kanyaya yacho mukwasha chema akati inini mwana wenyu ndinomuda sandina zvangana sendi zvarukana. Meno kuti zvino asina pfuma yekubvisa acharoora here. Asi tinongoda kuti tingozvichengetedza mufunge zvakangoda kunaka kuti munhu ungozikanwa kuti ndione mwana waridzi. Vamwe vakazororeswa maguva mwana waridzi kutorwara chaiko nekushaiga.
pamukuwasha unobva waita mhandu chaiyo natizvaro kubva watadza kuzikanwa kuti zvinhu zvakangoitikawo izvi pakaipa. Yes, ndowandenge ndinawo next Friday wagonora bizitani kunyora gonora sounds album itsvaitsva chamugwegwedu chamatindike in of the moment him koma makingwazi mwana wamaisisiria butsu size 5.5 ndinotora kambo kubva paobhamu iyoyoyo kamba kanonzi tezvara watezvara ndokachabva kaita kambo kuti talidhe kuti tizobatana namukoma Divine Mukombwe. Zvingaite here manetsana nambuya vangu nenyaya dzemumba tezvara venyu vopindira ndikanetsana nemukadzi wangu tezvara musapindire. Zvingaite here manetsana nambuya vangu nenyaya dzerudo tezvara venyu vopindira. Takafungidza dzimba matenga baba musamanye kutuka mukuwasha muchiti imboko munoziva sei pamwe mwana wenyu ndiye hosho inozonyarara ndokunge iye muridzi atsikama. Dzimwe nyaya dzinoda tete takafungidza dzimba matenga baba musamanye kutuka mukuwasha muchiti imboko chiri kwawo dzindo chiri kwasave nemi muri mukuwashawo. A brand new release. Chera wanga jaone mabheji takakosha rudo dai dai vakadzi vairorerwa kudya vana vehurudza vaizororwawo here. Ndikanetsana nemurume wangu vamwe nemusapindire zvingaite here manetsana natezvara vangu nenyaya dzerudo vamwe nevenyu vopindirawo. Brand new releases with Mafaro.
tezvara saka tese tiri vakuwasha tezara wake saka tese tiri vakuwasha murume wese mukuwasha kana mudzimai wese muroora kana kuti ndamweni saka ngatibatane zvakanaka unonzwa tezara vachinzi vari kuti havasi kuda murume wemwana musikana anzi hatidi kuti uroorwe naiyeye imika imi nga muri mukuwasha wani ukaomesera mumwewo imi muchaomeserwawo kambo katsvaka chakabva papapa ikanzi chamatindike chamugwedu chamatindike vakomana njanja express namukoma makingwazi mwana wamaiziziriya kuda panjanja basi vari mubudiriro fo zvavomo uvanetsa nekambo kai kanonzi taurai madzoka atikanipotora ikaka paubhamu racho saka tese tiri varoora muroora wenyu atorine muroora wake atorine muroora wake muroora wemuroora ane muroora saka tese tiri vana vamwene waibata kanyaya yacho ukabara mwana musikana nemwana mukomana zvakuti uchatoita muroora kana mudhambuya kana tezvara kana mukuwasha zvese ipapo saka zvinhu zvacho kuroorana ga kurooredzana kutsvaga ukama muri seiko muri kutibata kambo ikaka kandoka kubva katizotipinza muri kuroya nichange ndiri kukupai namukoma divine mukombwe kubuda nomuunit j muchitungwiza uchirida albhamu racho iroriri yes rakwanika pacb baby ipapa pongotsvaga makingwazi unokwanisa kudownloada papo yes madzi dzawo dzakwanika online nai ikaka kufambirana nenguva ukada kufamba nemadzi dzawo nazimbabwe vachinji vakukanda madzi dzawo ipapapo kudownloadawo vowanawo chekuti dzvi vadzokere mustudio pakaipa kuda kuyeuchidzana nekudzidzisana kuti wedi wega munazozivawo kuti yese munhu wese mukuwasha nditezvara ndambuya muroora zvese Vita ziri pano mazita mukoma makingwazi nenjenje express cheche panza izare vikifikela munenza Kosirus Kadoma Chitwena Nomoyo Reni Sululu Mwana Notoni Max Sisema Thomas Rodrana Kogwe Aneuka Chikwerewe Vikomanda Mazi Baba Simba
Pearson Makumbe, Dr. Marisa, Dr. Maunganize, Mai Muru, Hubert Tarwinga, Enwe Mfumbi. Mazita Mkoma Maki, thank you so much. Spori Zimbabwe chirega ndio kuti ndikabata ire na Mkoma Divine Mukombwe muimbi wodi Sondrino. Yes, muchitungiza mu Unity J.